Kuchingwizi kwacho baby. Chingwizi. Ini nangu denda izandogona kugara kai ini ndasingambobvumi kuuya kuzoona musha wacho iyi. Kunopisa, hakuna mvura yacho inovava. Apa iwe wacho hautombondibati zvakanaka uchiziva ndi muenzi ndakanga ndakuudza zvamakuseni kuti ndiri kunzwa mudumbu ndikuda kuenda kutoileti pamwe itori mvura yeyi. Hauna kana action yaunomboita ipapa mheno ndiri kundiendesa kupi musango uchange ndarumwa nenyoka muno. Sorry baby, tatombonorimira kwamambo. Unoziva kuti masi kunoku kunoita zvekurimirana kunotanga norima kwamambo. Saka zvese ndiri kuzviziva. Apa patoilet tokuenda panext door. Next door? Next door ndo pane toilet. Papa penyu hamuna toilet? Iripo but haina kudira, haina unyatsozara. Saka newe iwe waiziva kuti ndinouya kuno kwakatadza kana kungocheresa ukaka toilet yoko unoziva kuti inini ndakakurira muHarare zvekuti handindoenda unoshandisa mamwe matoilet ekune dzimwe dzimba. Ini hana tombozvijaira hana tombozvifarira. Sorry baby. Saka kupa next door toenda kutoilet yekupi pa next door? Sorry baby. Kwa mimi alright. Inini ndiri kunendesa pa next door. Kwa mimi ndo toilet yanoshandisa ku next door. Chambe chinoenda pasera. Paseri beji. Handi takuenda pasera. Paseri beji. Paseri beji. Unogona kuziva. Togona kupinda paseri pedanda indakatarisa vanhu hakuna. Ndiri kunzwa mudumbu ndiri serious. Paseri pedanda. Togona kusvika kune munhu. Wezi vanhu vekunguva ino vanogeza mudungwe. Saka paseri pedanda ndopaula ndi. Unotongoita pa indiri kutotarisa vanhu. Hakuna. Apa handina kana tishu kana uku ndiri kwaindoenda pa. Matishu akazara. Matishu yesa. Matishu takakomborerwa kuno kuna Mwari. Imwe. Shamwari ka. Ini nangu ndakuzokera kwaHarare ndokutaura chokwadi. Inini zvokunoka handisi kuzvikwanisa. Kana kuti zvangu make sure inini kunoka undidzokesa. Handichadi kugara kumakwenyu handichadi. Tugu akazara kunonzi kuchingwizi kuno. Tugu akazara. Aiwa unoita plan handichadi kugara kuno. Shamwari unoda kundiendesa kutoileti paseri pemuti apa. Hapana mutombo. Aiwa handiti izvozvo. Manhero hatombosviki kwese. Handombozvigonera hatombozviziva handiti izvozvo. Patino ndokaisa pressure kuti toda kuona hama dzangu toda kuuya kumusha kwedu. But maifanirawo kugara vagadzira izvo zvenyuka. Aiwa. But ndo surprise yacho. Chinzwa ka baby, chinzwa. Hakuna kwaunoenda ka. Ezvinezviona. Baby. Baby, look at that.